Mangwanani vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndikurarama ndiri muno munyika yevatorwa, ndiri muno muSouth Africa, ndinogara zvangu muno muJohannesburg. Mkomanashi, I am a teacher by profession, but upenyu hwandinorarama upenyu hwekuti hunorwadza. I'm just a teacher on paper, but I never practice for a very long time because inini ndini ndinonyanyisa kutevererwa nemhepo yacho. Ndakangoitawo vana mukoma, nazvino vana vangu handitombozivi kuti varipi because I had kids with my first wife, then mudzimai wangu ndokubva azosangana nechipoko chemurume uyo akaurawa nababa vangu ndokubva atiza. That was how my first marriage ended. Nazvino kuti ndizive kuti aripi mukadzi iyeye, I don't even know. Then my second wife as well, yaingovawo nyaya yekuti ndamumitisa zvekare pandakatanga kunogara naye. Ndainge ndichiri kugara kuEpworth mazuva acho iwavo. Akabva azondiudza kuti pandainge ndiri kubasa panguva yacho iyoyo ndainge ndava kushanda as a security guard. Akati hanzi pano mumwe murume akanoka padhoo. Mushure mekunge avhura dhoo ndokubva aona kuti painge pasina munhu padhoo. Paakazoti achinokiya dhoo ndopaakabva azoona kuti painge paine murume uyo ainge akabata mwana. Saka murume uyo akabva azomuudza kuti ainge akaurawa nasekuru vemwana uyo waainge akabata, zvichireva izvo kuti ainge akaurawa nababa vangu inini, in which we know that it happened as a family. But baba vangu kuzonosvika vachizonofa vaigara ivo vachingotaura kuti as a man there are things that you do not have to admit. Ende baba vangu vaigara vachingoya vachitorwa nemaCID. MaCID vakasvika pakukumbira baba vangu ruregerero, thinking kuti they had tortured him for over a month for nothing. But baba ndivo vainge vakauraya munhu iyeye in cold blood, and it was not in self-defense sezvainge zvakataurwa kukoti. But ipapo pakashanda mbinchiri, pakashanda mishonga so that baba vangu vasazoenda kujeri. I am 60 years old now, but zvinhu izvi mukomanashi, even though zvakaitika a very long time ago, but I can see kuti inini ndini ndakazonyanyisa kurasirirwa mhepo dzacho idzodzo. Ende ndiri kutambudzika hama dzangu zvekuti kana kuino anoziva kunodiwa munhu webasa, mungava muri mumapurazi kana kuti kupi, I am willing kuti ndinge ndichizoshanda nezera rangu, kuti ndirambe ndichingoshanda basa iri randinoita rekukanya zvitina, rekuvaka. Ndinonzwa kuti nyama dzangu dzaneta. Kunyange ndikafunga kuti ndinofanira kuti ndinge ndichidzokera kumusha kwedu kwaMutare uko, ndinozvibvunza kuti zvino zvandisina mwana nekuti vana vangu vose vari musango, zvino ndichachengetwa nani? Nekudawo kwemhepo idzi ndakatadzawo kuita madevelopments kumusha. Ndakangokwanisa kungovakawo one room, mukadzi handina, vana handina any form of retirement plan, zvekuti kudzokera kwangu kuZim it means kuti it will be a death sentence. It was in 1992 zvinhu izvi pazvakaitika, but still in my mind I remember it as if it was yesterday. Ndainge ndichitoriwo chimufana, still very young and still very innocent. Munongoziva kuti kana uchiri mwana unenge uchingonzi ita chakati muchibvuma, ita chakati unenge uchibvuma. So mukomanashi, baba vangu vainge vari murimi mukuru, and he was quite a very hard working man, and vaiva very strict. But on the other hand, baba vangu vaiva munhu wekuti vaiva very violent, but vaiwanzokuita sekunge munhu ane mweya wengozi apo pavanenge vakadhakwa. Vaiti kana vadhakwa so, kana village rose wainzwa vanhu vachitanga kutaura kuti nhasi kunopondewa munhu chete, because baba vangu ivo vaiva nebanga ravo iro ravaiti banga serarambo, ravaifamba vakabata. Saka baba vangu vainge vachitotyiwa nevillage yose, ende isuwo taitoti paya kana baba vava kubva kudoro taitofanirwa kukiya madhoo
ende zvaizondirwadza ndichitanga kunzwa amai vangu vachirohwa nababa, ende baba vaiti kana varova amai vainge vachingoti ndinokuuraya chete nhasi, ndinokuuraya. Then one day takangonzwa kuti pavainge variko kubhawa vachinwa doro, hanzi ndo pavakatanga kunetsana neumwe munhu. It was just a small argument over a small matter. Hanzi murume uyu akatsika baba vangu nemistake, saka baba vakabva vamutikumbira ruregerero, wakapfugama. Murume uya ndokubva aita saizvozvo. Hanzi baba vangu vakabva vamuti uri kufanira kuti unge uchinanzva tsoka dzangu nekuti wadzitsika. Murume uya ndokubva aita saizvozvo. Hanzi akati akapfugama kudaro, baba ndopa vakabva vamurova, vakabva vatanga kumurova mbama. Vapedza kudaro ndokubva vachizotanga kumurova nebhandi. Murume uya akabva ati, ngaiweko zvawaakuita sekunge ndiri mwana wako zvokuti unondirova nebhandi. Saka vakabva vazotanga kunetsana nemurume uya. Asi baba vangu vakabva vakurira murume uya simba. Murume uya paakazama kuti ange achitiza, baba ndopa vakabva vanomupinga, naivo vakabva vazonoita mistake ndokubva vanowira pamusoro pake. Apa vainge vakabata banga ndokubva vamubaya, but the first stab was not that fatal. Saka baba vakabva varamba vongobaya murume uya because iye ainge oti nhasi pakati pangu newe panofanira kuti pange pachizofa munhu 1. Ndokubva atanga kurwidzana nababa achida kuvabvutira banga riya kuzonosvika vachizonomubaya. Vakamubaya pachipfuva, vakamubaya pahuro. Murume uya ndokubva afirapo paspot. Ainge asimbori munhu wekuti aibva kure. We used to stay in the same area, muraini mumwe chete imomo. Baba vangu mushure mekunge vauraya murume uya, sezvo vaizivikanwa nekuti vaiita sekunge munhu ane mangoromera, hakuna kana akakwanisa kuvabata. Baba vakafamba kubva kubhawa kuya vakabata bhodhoro ravo rehwahwa, uye zvekare vakabata banga ravo riya rainge rakazara neropa. Vakati vachinosvika pamba, amai vangu vakabva vatanga kuchema. Vakachema zvisingaiti amai vangu because ivo baba vainge vakazara ropa all over the place. Hembe dzavo dzainge dzakazara ropa, maoko avo. Saka vakazoti vasvika paya ndipo pavakabva vazodana inini. Since I was the last born, ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunotora mazai. Ndakaenda ndikabva ndanotora mazai kuchirugu chehuku. Ndakatora mazai ainge achikwana iwo kuita 10. Then ndokubva tazotora nemukaka, takazanganisa mukaka uya nemazai. Then hanzvadzi dzangu dzainge dzirimo mukoma. Baba vangu vakakurura nhumbi dzavo, tainge tiri mukicheni. Ndokubva pazotorwa dish. Saka mukaka uya nemazai ndainge ndakanzi ndinge ndichizviisa mune kamwe kamugomo. Ndokubva ndaita sekudaro. Baba vangu vainge vakamira mudish, ndokubva ndatanga kuvagezesa. Ndakavagezesa mukoma. Ndapedza kudaro ndipo pavakabva vazoti ndinge ndichitora mvura. Ndakabva ndazotanga kuvagezesa nemvura. Then vakabva vabuda zvavo vakafamba mukoma nashe vasina kana chavainge vakapfeka. Apa zvinhu izvi zvainge zvaitika ari masikati. Saka vanhu vazhinji vainge vakatongomira vachida kuona kuti chii chainge chichiitika. Vakatoshamisika vachitoona baba vangu vachitobuda mukicheni. Vainge vasina kana chavainge vakambopfeka. Vakatobuda mukicheni vachitofamba mukoma. Ndokubva vazoenda zvavo kumatanga. Hamena kuti vakanoitei kumatanga ikoko. Ndokubva vazodzoka vakabva vazopinda mubedroom. Nekuda kwekutiwo sabhuku tainge tiine hukama naye, haana kana zvaakambotaura. Even though vanhu vazhinji vakatoenda vakanomangara nyaya iyi kuna sabhuku, iyo ainge achitozviziva because mukadzi wake sabhuku ainge aripo, but nyaya yacho hakuna kana kwayakasvika. Sezvisinei mapurisa akabva azouya ndokubva vazotora baba vangu. So baba vangu vakatorwa uye zvekare nechitunha chikaendeswa kumochwari. Baba vakati vachingosungwa, amai vangu pane zvavainge vakatoudzwa uye zvekare nemari yavainge vakapiwa nababa kuti vange vachizofamba. Saka amai vakabva vazoenda kunyanga, but vakaenda ikoko neimwe hanzvadzi yangu yakazoshayika zvayo last of last year. Vakaenda vari vaviri. Pavakadzoka kuya vakadzoka vainge vaine chibhasiketi chainge chakazara nemishonga. At that time mufi uyu ainge achiri kumushwari. Apa hama dzemufi dzainge dzichipopota zvisingaiti. Takazomuka pakati paho usiku tikabva tazonzi taifanira kuti tinge tichigeza. Takageza mukoma nashe mudhishi rimwe chete tose tisina kupfeka.
tainge takaungoungana pa1 place kudaro. Saka mishonga iya yainge iri yekuti hama dzemufi dzinge dzichingozongosvika pakuzvinetera dzobva dzaviga mufi. Mukomanashi baba vangu vakangoenda kuhearing once, then the next day vakatonzi kucourt, then vakabva vatobuda mucourt mukoma. Saka vakati vaburitswa mucourt kudaro nebail, but nyaya yacho yainge ichiri kuferefetwa. Ipapo ndipo pakabva pazonzi nababa taifanira kuti tinge tichienda kunofukunura guva remufi. Baba vangu vakati vasvika sanhasi mangwana acho usiku ndo patakabva tazoenda paguva remurume uyo wavainge vakauraya. Semhuri mukomanashi takatanga kufukunura guva riya. Takarifukunura usiku hwose kuzonosvika tichizonosvika pacoffin, then baba vakabva vazoti umwe mukoma wangu ange achizopindamo muguva muya. Akati apinda ndiye uyo akabva achizotanga kucheka nyama. Akatora moyo, akatora mapapu uye zvekare nematumbu. Zvose izvi ainge achizviisa muchipepa bhegi, then ndokubva tazomubetsera kuti ange achibudamo muguva imomo. Tichiita zvose izvi mukoma tainge tisina chatainge takapfeka tose, kubva kuna baba, amai, hanzvadzi dzangu nemadzikoma angu including me as well. Tainge tisina chatainge takapfeka, ende tainge tiine imwe mishonga yatainge tazodzwa naamai iyo yavainge vakapiwa neng'anga yavo yekunyanga. Zvekuti mukomanashi pataitoenda kumakuva kutori nevamwe vanhu vatakatosangana navo, but baba vakati vatokwazisa vanhu vaya vakatoita sekunge vainge vasina kana kumbotiona. Saka baba vakati zvimwe kuda nekuda kwekuti ndakaponda munhu vatya kundimhoresa. Then amai vakabva vatotanga kutotaura neumwe mukadzi ainge achigarawo zvikari muraini, but akatongoramba achingofamba achiita sekunge ainge asina kutiona. Izvi mukomanashi pazvakaitika it was somewhere kumapast 7. Then mushure mekunge tafukunura guva remurume uya tatora mainternal organs ake, ndipo apo patakabva tazodzokera kumba. Takadzokera kumba mukomanashi, then amai vangu nehanzvadzi dzangu vakabva vachizotanga kubika. Vakabika mainternal organs ose aya tigeremo mukitchen, then vakati vapedza kubika ndipo apo patakabva tachizotanga kuzvidya. Takadya munhu mukomanashi, but tichinodya zvose izvi zvainge zvabikwa naamai vakazvibika zvisina munyu, but vakazotora derere mushure mekunge vapedza kubika paya, then ndokubva vazobika derere. Tapedza kudya nyama yemunhu ndokubva tazonwa derere rainge rakazanganiswa nemishonga. I was terrified. Kusvika pari zvino mukomanashi ndiri munhu wekuti nditori nedambudziko rekupota ndichivhunduka. Ndakazototiwo ndauya kuno kuSouth Africa pandakambowana kamari ndo pandakabva ndazoenda kune vamwe doctor. Saka ndakabva ndazonzi ndine problem yemapanic attacks. Saka ndine mamwe mapiritsi awo andinopota ndichinwa. Dambudziko rawo mapiritsi awa ndekuti kana ndikambomanwa mapiritsi awa ndinopota ndichinzwa voice rinenge richitaura neni richindiudza kuti zviuraye, but kana ndikasamanwa mapiritsi awa voice iroro andimborinzwe. Ndinoita sekunge munhu anopota achiita mahallucinations. Saka dokta vaya vakandibvunza kuti in your life, in your childhood, wakambosangana nezvinhu here zvekuti it left a deep trauma in your life? Handina kukwanisa kuti dokta ava ndinge ndichivabudira pachena kuti dokta, zvakaitika when I was still very young ndezvekuti takamanikidzwa kudya maparts emunhu mushure mekunge baba vangu vaponda munhu. So I felt so scared. Ndikati zvimwe kuda kana ndikataura ndinokwanisa kuzopinda pama1. Saka the doctor then prescribed my pills iwawo andakanzi ndinofanira kuramba ndichingomanwa regularly, but anoita kuti ndinge ndichipera simba uye zvekare nekuita mahallucination ekuti ndinonzwa munhu anenge achitaura neni achinditi upenyu hwako is very meaningless, wadii wangozviuraya. Saka ndokusaka ndava kusamanwa mapiritsi iwawo. So mukomanashi after miko dzose idzodzo ndipo apo baba vangu pavakazonzi vaifanira kuti vange vachidzokera kucourt for the killing. Mukomanashi, and to this day I don't even know kuti baba vangu vakawina sei nyaya iyoyo, because kana lawyer ravo baba hanzi when the judge passed his final judgment iro rakatoti
then judge ndokubva azobvunza, then lawyer racho rikabva razoti I am sorry your honor, hanzi nekuti rakatoshamisika kuti how come, nekuti the judge iye akati it was self-defense. Baba vangu killed the man because of self-defense, yet ivo baba vangu ndivo vakatotanga kutodenda murume uyu vachimushungurudza vachimurova nebhandi. Mukomanashi kuzonosvika baba vangu vachizonofa, ivo vaigara vachingoti kune dzimwe nyaya dzisingataurwi, vana vangu kune dzimwe nyaya dzisingataurwi, zvose takatogadzirisa, zvose takagadzirisa vana vangu, mweya wemufi uyu haumbofi wakauya kuzokunetsai. But inini mukomanashi I think kuti hama dzangu dzakazonondirasirira mweya uyu, because ndakazobva kwaMutare ndichizoya muHarare ndichizotanga kushanda mushure mekunge ndagraduata as a teacher. Zvinhu zvangu zvikabva zvangotanga kungodhakwa kuzonosvika pari zvino ndigere muno munyika yevatorwa. Ndinoti kana ndichitarisa upenyu hwacho hwandiri kurarama muno muSouth Africa zvinotoita sekunge worse than pandainge ndichiri kuZim. Pandaiva kuZim mukoma ndava munhu aitambudzika zvokuti munhu aiti kana akasvika pamba pandainge ndichigara waiona munhu achidzungudza musoro wake, nekuda kwekuti ndaingotiwo as long as I have a roof over my head, kugara muchinyanda muchinyeda, it is the same thing that I am doing here in South Africa. Mukomanashi ndinogara mune chimwe chimukuku chekuti you won't even believe kuti munogara munhu, but I am a teacher by profession. Upenyu hwangu hwakatokanganisika and hama dzangu dzinondirwadza because nekuda kwekuti ndiri munhu anotambudzika. Kana ndikatanga kutaura nehama dzangu unonzwa vanhu vachindibvunza kuti naiwe saka ikoko kujoni kwauri, kana kuri kunzi ukanzi warwara uchauya kuno uchinosvikira pamba paniko, in which it is very painful because ndiri kushungurudzwa nemweya wemufi murume uyo akaurawa nababa vangu. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutomurota murume uyu achitondiseka achiti iwe uri kufungidzira kuti watambudzika here, iwe hausati watambura, toda kuti utambure zvokuti unosvika pakunodya uchinonhongerera zvinhu zvemumabhini uchiita sekunge munhu anopenga but iwewo usingapengi. Handiti baba vako vakandishungurudza apo pavakazonondiuraya, uye zvekare vachinondiuraya baba vako ivo vaindiranga vachiita sekunge ndiri mwana wavo, saka neniwo ndikuda kukuranga sekunge uri mwana wangu. Mukomanashi handizivi kuti ndinokwanisa kubatsirikana sei, nekuti kuti ndinge ndichifamba ndiri ndega ndakambozamawo kufamba, asi zvinongonzi kana dziri nyaya dzengozi haufaniri kuti unge uchifamba uri wega, munofanira kuti munge muchifamba as a family. Zvino vamwe vose avo vane upenyu hwavo huri kuendeka vanongoti isusu upenyu hwedu huri kuendeka nekuda kwekuti isusu tinonamata, but kana ndikafamba zvekare zvinongonzi vacho ivavo vari kuti ivo vanonamata, including the extended family, hanzi ivo vanotonyepawo because vanoti kana huri usiku paya vanotofamba mudzin'anga dzakasiyana siyana vachidzinga mweya wemufi kuti mweya wemufi unge uchingoramba wakatarisana neni. Mukomanashi ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Handisi chinhu pasi pano pezuva. Nai Mwari, ko makandisikireiko? Makangondisikira kuti ndinge ndichitambudzika here? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Ya pakaipa. Hey.